vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years kuberekwa. Mudzimai wangu iye ane 36. Ndakazotofind out mushure mekunge ndatomubvisira zvakare kuno kuti she is older than I am. Ndakatsamwa mukomana acho kuti komunhu uyu why is it akandinyepera, because dai ndakaziva obviously I was not going to get married to her. So my first secret is that my family, they don't even know. Vakambondibvunza hangu mushure mekunge ndavaudza kuti ndainge ndava nemunhu wangu wandainge ndichigara naye. So patakazoenda kumusha, one of my sister asked me kuti bodi mukadzi wenyu uyu haasi mukuru kwamuri here? Ndikabva ndati no, it is just that munhu angori nebody hombe, it is just that. But mukoma ndainge ndava kutozviziva at that time kuti munhu wangu uyu mukuru kwandiri, so I never forgave her. But ndakangoramba ndichingogara naye because munhu anogona kuronga mukoma, kunyange ukamupa kana 1000, the way that she handles that man unyazokuona kuti mukadzi uyu ane brand. Ndikabva ndati it is fine, mukuru wake kwandiri, but I know what I want in life. Zvadaro mukomana acho ndipo apo pandakabva ndachizonzwa ava kundiudza kuti kubasa kwavo kwainge kwakauya umwewo murume but wekuZimbabwe, saka vakauya vachida kuita zvimarenovations nei pamba pemurungu waainge achishandira. Saka murume uyu ainge akamuudza kuti murungu wake ari kutsvaka munhu webasa muGermany uye zvekare anobhadhara. I felt so jealous. Ndikati ipapapa ndopa kuzopfimbirwa mukadzi, but I know kuti she is an honest woman and she will never do anything like that. Ndakabva ndazomutendedza kuti anga achienda kubasa mukoma. I was shocked the first month. Akauya mumba ainge akabata 9.5 mari yandisina kumbogara ndakabata muno muSouth Africa, because currently ndinopiwawo 4. Mari yangu kana kuri kunzi ndikazotoshandawo ma-overtime inopindawo kuma 4.8. So the first month ndakati iri bore, at least upenyu unotoita senani. Mukadzi wangu ava kuita mari yakawanda, but mukuzonotaurawo nehama neshamwari ndo pandakabva ndazoudzwawo nevamwe kuti mukadzi kana akagara atanga kuwana mari yakawanda, she is going to change. Saka munongoziva kuti kana ukagara watongoudzwa nevanhu kuti mukadzi anotanga kuvhaira kana akatanga kuwana mari yakawanda, any mistake that she can do, kana kakokupindurawo zvaizvo kungotiwo mukadzi angu kupindurawo, unotoona sekunge ava kutokujairira. Saka ndakabva ndazotanga kumurova mukoma. Ndakamurova for the first time, for the second time, zvekuti ndakazopedzisira ndatojairira. That is what I discovered as a man, kuti kana ukagara warova mukadzi wako unenge watojairira kuti mukadzi anorovwa. So takabva tatanga kunetsana. Tichinetsana kudaro, inini ndainge ndava kusaona kuti I am the one who was wrong, but ndainge ndava kutozviona sekunge iye ndiye anondijairira. Saka tikaramba tichingonetsana, kudzamara ndazomuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiregedza kuenda kubasa, because mwedzi wacho iwoyo patakanyanyisa kunetsana ainge abva mukuwana 12,000 mukoma, in which ndikabva ndaona kuti munhu uyu kawe nemari yaanowana yakawandisa. Zviri nani kuti ange achiregedza kuenda kubasa, so that I will be able to control her at all the times. Mukoma nanshi akabva ati kubasa handiregedze, zviri nani kuti tinge tichiramba nazvedu. Ndikabva ndati iri bore. Pandakangoona kuti munhu uyu haasi kuda kuregedza kuenda kubasa sezvandamuudza, ndakabva ndachizotaura nasisi kumusha. Sisi vakabva vati haisi nyaya, vakabva vazoenda kune imwe n'anga. Ngoma mishonga yacho yakatotumidzirwa nebhazi ikatouya kuno kuSouth Africa. Ndikaenda ndikanotora mishonga iya ndikatotanga kuishandisa. Ndaiti kana arara paya ndaingosimudzira pilo yake zvishoma, ndobva ndaisa mushonga uya pazasi pepilo. Mangwana acho makuseni mutangira kumuka ndobva ndabvisa mushonga uya. Saka akabva azotanga kuita munyama zvekuti akazosvika pakudzingwa basa. But when I look at her, I feel so sorry for her mukoma, because ndakazomudzingisa basa, ndakamugadzira nanhasi uno kuti anga achiwana basa mukoma zvinokwanisa kutoti netsei. I did this so as to control her, but mukoma mukadzi uyu ainge achindibatsira. Panguva yacho iyoyo ainge achitondudza kuti kana tikakwanisa kushanda for about 10 months tichiunganidza mari, even 10,000 a month, 10,000 a month, taikwanisa kuiunganidza mari iyoyo. Kana tawana 100,000 yedu tobva tadzokera kumusha, then we start a business. Tainge takatoronga kuti tinotanga business resupermarket, but achiti kana taita supermarket hatichagari kumusha, tinodzoka futi toshanda dzimwe 10 months, then tobva tatanga rimwe business. Iye ainge achiti kana tikakwanisa tikawanirwa nyasha naMwari for 3 years tichingoshanda,
then at least tinokwanisawo kuzozvisimudzira. But now I am regretting mukoma, seiro rinogore mari chaiyo hapatori nayo kuti tinge tichienda kumusha, because ndakamudzingisa basa mubetseri wangu uyu. Ndomuudza here kuti ndozvakaitika kana kuti ndodiniko, because mishonga iyi mukoma ndakazosvika pakuipisa ndichiti zvimwe kuda mukadzi wangu anokwanisa kuzoita laki rekuti anokwanisa kuwana basa zvekare, but iyewo anzwa nekufamba achingotsvaka basa, but anongotevererwa nemunyama iwoyo wekuti kunyange akashanda anokwanisa kungoshanda kana 1 week obva atopiwa mari, obva atonzi handichazokufonera, zvobva zvatongovharana. Do I tell her or do I keep it as a secret? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava comment section. Mukoma, you would find out kuti your sister vachizotoshingirira kuti vange vachienda kung'anga, maybe vainge vakatoona kudhara kuti mukadzi uyu ka achizotouya mulife menyu, maybe she came, maybe she was even sent by God so as to help you to have a better life, but vakabva vazotongokunzwiraiwo jealous. Ende munhu hatombokuudzi kuti maadvice ose awa andiri kukuudza, it is because I feel jealous of your achievements. Munhu anenge achingokushora chete, achingokuudza kuti mukadzi wako uyu wawakawana mukuru kwauri, this and that. But in the end, that is when you find out kuti vanhu vaitondinzwira godo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndoda kuziva kuti ndoita sei, ndoudza here mukadzi wangu, but I don't think you need to tell her. If you can fix things, just fix things, because kana munhu mukamuudza kuti that is what you did, munhu kana ainge akatombowana basa rekuti aiwana ma12,000 rands a month, that person will hate you so much. Ngatitaurei navo asi mucomment section. Rekedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo nemudzimai wangu tiri kuchengetawo umwe musha. Takatanga kuchengeta musha uyu mainge muri mugore ra2017. This was after ndabva mukufonderwa nevamwe sekuru vangu vakabva vandiudza kuti kumaraini kwavo kwainge kuine umwe mukadzi ainge ashayika, saka vana vake vose vainge vari kumhiri kwemakungwa. After about a month vakabva vachizondifonera, because panguva yacho iyoyo ndivo vainge vachifudza mombe dzepamusha pacho ipapo, uye zvekare nekungotarira pamusha pacho. Saka vakabva vazowana basa, vakabva vanditi muzukuru uya kuno. Ndakaenda kuya mukoma ndokubva ndatopinda basa mushure mekunge ndatanga kutaura nevana vacho avo vari kumhiri kwemakungwa. So ndakabva ndazobvuma, hongu mukoma vandotondipawo mari yakatonaka. Each and every month ndinopiwa 150, mukadzi wangu iye anopiwa $80 mwedzi woga woga. Saka ndo mari yatinopiwa iyoyo yekuchengeta pamusha. Vakangotiudza kuti kana dziri nhau dzechikafu munongorima, mombe dziripo, huku, mbudzi, zvose zviripo. Saka ivo vakangoti basa redu nderekungochengeta chete, nekuti havadi kuti pange pachizoita padongo. So musha uyu mukoma une makuva akati one day panakidza kuti pane zvakamboitika mukoma in this family zvakazotokonzeresa kuti vana ava vange vachizoenda kumhiri kwemakungwa, because kubva zvavakaenda kumhiri kwemakungwa havana kana kuzombodzoka mukoma. Kunyange ipapo pakafa amai vacho kana kudzoka havana, hanzi vakangotumidzira mari chete. Mukadzi wangu akazoti abatira pamoveri, then ndokubva tazoendawo kung'anga tichida kubatsirwawo nemishonga yemasuwo. Saka ng'anga iyi mukomana she akabva yazondiudza kuti yainge ichazondifonera, because pane madhiri ataifanira kuti tinge tichizoita, ende madhiri acho zvainge zvisingaite kuti tinge tichizomataura madhamu varipo. Mukoma kubva gore iroro until last year ndopa yakandifonera ikabva yanditi sawira zviri sei, toda kuti unge uchizombosvika kudare kwangu, because madhiri aya yava nguva yekuti tinge tichimaita madhiri aya. Ndikangoti zvakanaka ise kuri. Saka yakazondifonera futi this year. Vakandifonera sekuru ava vakabva vanditi, muzukuru, ko uchauya rini? Ndikabva ndati sekuru, kana mari handina. Mainge muri muna May, July, August, September. Kupera kwa September sekuru ava ndopa vakazonditi ndokutumidzira mari here. Ndikati kwete sekuru, ndinouya apa. I was just trying to avoid him, because ndenge ndichikunzwa hanangu ichirova pose pandaitaura navo. October mukoma ndopa vakangokaruka vati pfacha, and handina kana kumbogara ndava pama directions or anything. Vakatongouya vega mukoma nashe. Ndikabva ndati
sekuru zviri sei, komapiwa nani directions, vakabva vatongondiudza kuti ivo tsvimbo yavo inotongovaudza kana kuine kwavanenge vachida kuenda, tsvimbo yacho inotongovarakidza direction yekwavanenge vachida kuenda, ndiyowo GPS yavo iyoyo. So takazogara navo sekuru ava kwemazuva 2, then zuva rechinumber 3 apo pavakazoti vainge vachida kusimuka vachida kuenda, vakangoti angatimbofambai mani, ndoda mbotwasanudza makumbo angu. Ndo patakazodarika nekumakuva, vakabva vazongonongedzera mukomanashe rimwe guva, vakabva vati ndanga ndichida kuti undibatsire muzukuru. Ndikabva ndati sekuru muda kuti ndinge ndichikubatsirai nei? Vakabva vanditi vaida kufukunura guva iroro. Mushure mekunge vafukunura, vainge vachida mabhonzo uyo ainge akavikwamo muguva imomo. Mukomanashe ndakashamisika, ndakarwa nehana, ndakashaya kuti ndoita sei, ndakangoramba ndakanyarara. Vakabva vazondipa umwe mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu mushonga welaki mukoma. Ndakaugamuchira mushonga iwoyo. Kubva zvandakagamuchira mushonga iwoyo mukomanashe, nasekuru ava tinogara tichingotaura, but nyaya iripo vari kuda kuti ndinge ndichifukunura guva racho iroro, then ndobva ndazovapa mabhonzo emofi. Vari kuti kana ndikakwanisa kuzviita vanokwanisa kundipa mari inenge ichikwana iyo kuita $20,000 in cash. Vakanditi ndinokupa, because it seems as if vane customer yavo yavari kuda kuti vange vachizopa mabhonzo acho iwavo, uye zvikari customer yacho inorakidza kuti ine mari. So ndoitawo semukomanashe, mudzimai wangu ndanga ndisati ndamuudza kuti ndo zvandakataurirana nasekuru. Saka ndakati ndakagara pasi nerimwe zuva mukoma, ndikatanga kukalkulata kuti what can I do exactly $20,000, uye zvikari how long will it take for me to raise $20,000. Ndakatoona kuti ndinokwanisa kutosvika pakunofa ndisati ndakwanisa kutombounganidza $20,000. You can do a lot mukoma ne20,000. Ndodiniko, ndofukunura guva iri here, ndotongotora mabhonzo acho, then sekuru ava vobva vazoya kuzotora zvavo mabhonzo, because pamba apa pangori padongo mukoma. Hakuna kana anombouyawo kuzotitarisawo sevashandi kuti zvipfuwo zviri safe here, kuti dzimba dziri safe here. Furniture, mune furniture mukomanashe, imwe furniture yaunotoona kutoti yakatobva kuItaly, inenge yakatonzi made in Italy. Furniture yaitengwa nevana vacho ivavo vari kumhiri kwemakungwa, vabereki vacho pavainge vachiri vapenyu. So we just do whatever that we want mukoma. Takatombotengesa imwe mombe mushure mekunge taitawo emergency, nazvino hazvitombozivikanwe kuti takatotengesa mombe, because vana vacho havatombobvunzi zvakawanda, vanongofona vobva vati tatumidzira mari maiona here, zvobva zvatongovharana. Mukomanashe, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisa ivo ndoita sei, ndoita dhiri iri here kana kuti ndongosiyana nazvo mukoma. But kamari kandiri kupiwa mani kashoma kamari ikako. Pandakatanga kwavashandira vanhu ava ndaitoona sekunge imari yakawandisa, but munoziva kuti in life things happen mukoma, we have other things that we need to do. Saka ndiri kutoda mari zveserious. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Asi hanzi ndo zvandafunga. Pakaipa but pano pakadaro panotyisa kugara. Please tell me in the comment section vedare, ungapagara here pamba pakadaro pekuti hanzi hakuna munhu anomboyawo kuzotitarisawo sevashandi kuti hatisi kuba here, hanzi mune furniture yakanaka pamba apa, pane masola, pane bowl, pane everything. Vana vacho vaingotumidzira zvinhu from ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa. Motikari hanzi ndakasvika pakutotorawo nelicense nekuda kwekuti motikari dziripo pamba apa. Zvava kutongoita sekunge zvinhu zvedu zvinhu izvi. I think kuti pamba apa pane ma1. Pane ma1. Ameno, zvimwe kuda makatochengeteswa zvikwambo pamba ipapo. Apa on top of that mava kuda kufukunura. Maybe nganga iyi pane zvainoziva. Munozvionawo sei vedare? Ngatitaurei navo mukoma ava mucomment section. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Sekuru vangu avo
vandakazoponda vainge vakaenda kuSouth Africa vakanoshanda. Pavakazodzoka mukoma vainge vaine mushini uya wekusenza gold, vakabva vazoenda kugoridhe mukoma. Even though ndainge ndichiita zvechikorokoza panguva yacho iyoyo, vakaenda mukoma vakabva vanobata mari yavo. Saka vakati vabata mari vakabva vazouya negoridhe rere, vakabva vanditi muzukuru taita mari muzukuru. Vakabva vazoenda havo kumba kwavo, but sekuru vainge vasingazvizivi kuti ndainge ndava kutodanana nemudzimai wavo. Apo pavainge vakaenda kuSouth Africa vakambonogarako kuSouth Africa, ndo pandakatanga kudanana nagogo. Uye zvekare pose apo pavainge vachiti muzukuru uya tishande tiunganidze mari tiri pamwe chete, ndairamba because ndainge ndava kudanana nemudzimai wavo. So takazogara pasi inini nemudzimai wasekuru tikabva tazoronga kuuraya sekuru. Takabuda mukoma tikaenda kuDoro. Mushure mekunge taenda kuDoro ndo pandakapiwa umwe mushonga nagogo. Vakandipa mushonga vachingonditi wainge uri mupfuwira. Saka vainge vakaudzwa kuti ivo kuti vange vachizoisira sekuru mushonga direct, mushonga wacho waisazoshanda. Ndikabva ndabvuma because ndakatoona kuti zvainge zviine maadvantages. Sekuru rinenge ratongovafuza mukadzi wavo ndinenge ndongotorana naye apo pandinenge ndichingonzwa kumuda, but ndaisatoziva kuti yainge iri chef mukoma Nashi. Ndokubva ndachizoti paya patainge tiri busy tichinwa doro, sekuru vakangoti vasimuka vachiti vari kuenda kunorasa mvura, ndokubva vakecha zvavo. Vakatora nguva mukoma vaine hure racho iroro. Then pavakazodzoka ndainge ndatoisa chef mudoro, vakabva vanwa neniwo mukoma. Ndikabva ndatovaudza kuti ndainge ndava kutoenda kumba, vakasara vachinwa. Vakabva vachizotorana nerimwe hure mukoma, vakabva vazotoenda kumba kwake. Mukadzi uyeye ndiye akazosungwa zvichinzi ndiye akauraya sekuru because akazofira kumba kwake mukadzi wacho. Ndokubva achizongonzi ndiye ainge auraya. Na mbuya takangoramba takanyarara, but takazoenda kune imwe n'anga. N'anga iyi yakatipa mimwe mishonga yatakashandisa kusvika mukadzi wayo achizonotongwa, nazvino ari kujeri mukoma Nashi. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Nagogo takazosara totengesa rimwe goridhe racho. Gogo vakabva vachizosimuka vakadzokera kwavo, but tichiri kudanana. Nazvino mudzimai wangu atozvizivi kuti ndo zvakaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune muzukuru uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye muzukuru. So how do you feel knowing kuti kujeri kune umwe munhu ari innocent, who did nothing wrong? Chakangoita ndechekuti akakechwa nemunhu ainge agara atonwa doro rainge raiswa poison. How do you feel? Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section.